It's your boy John 1010. Baba yakauya kusoka nekuponda asimi makauya neupenyu ndauya ndega kuzotora changu chese chakabiwa naSatani Mwari. Ndauya ndega kuzotora changu chese chakabiwa naSatani Mwari. Ishe ndinochema ndafunga mchato wangu uripi Mwari, ko basa rangu ramakandipa riripi? Ndazoti ndakagara ndokuona handina mari yangu yamakandipa iripi? Ndazoti ndakarara ndokurota ini ndiri mupfumi, asi pareal life ini ndiri murombo. Why Mwari? Vamwe vane good life, vamwe vane good health, vamwe vachivaka, ini ndichiroja. Why? Ndabvunza Mwari. Vamwe vanomukira kumabasa, ini ndichingotenderera. Why? Nhai Mwari, sana nhasi ndinochemera mwana saDavhidhi, muipewo umambo. saSoromoni, Mwari ndipewo uchenjeri. Mwari, nhasi ndauya ndega kuzotora changu chese chakabiwa naSatani Mwari. Ndauya ndega kuzotora changu chese chakabiwa naSatani. Saka Mwari ndakunamatira restoration, chese chakabiwa ndanamatira macorrection, zvinhu zvangu zviende direction. Ndakuda replacement, redemption. Inini ndauya kumarikabhari. Saka hama dzangu, chimbocheka iwo upenyu hwako, uzvibvunze seiko uchingokwereta shokoroti. Hatizi vakwereti asi tiri vakweretesi, zvibvunze izvozvo. Why? Ita shungu nekuramba uchiroja iwe, ita shungu nekushaya mwana. Tati ita shungu nekushaya mari, shungu nekurambwa. Usangoti ndizvo zviripo. Aiwa, ramba nhamo iwe wakadirwa naSatani. Irwisawo Satani, ngatirwei naSatani. Ndiye akaba, ndiyo mbavha yeupenyu hwedu.